vadikani zvivimbiso zvinoitwa paMike Samba Show ndezvechokwadi. Takakuvimbisai svondo rakapera kuti tiri kudzoka zvakare nenyaya yedu yekensa yevana. Ndinoda kutenda vadare vedu, ndinokutendai kuti mese makwanisa kudzoka nhasi, asi ndichakupai kamukana kadiki-diki kekungoti muzvisume kwamuri padava takatandadzana nawo svondo rakapera. Havanga nhasi havapo kana kuti tine vamwe vatsva. Ndotanga nemuroro ari kunze. Makadii Mike Samba? Ndinofara zvangu. Ndinonzi Francisca Marifonde, ndiri clinical social worker. Tinokutendai nouvepo. Makadii henyu Mike Samba? Ndinofara. Ndinonzi Dr. Dube, Geraldine Dube, ndiri chiremba anoshanda ku-A4 Special paPari reNyatwa. Tinokutendai chiremba nouvepo. Makadii Mike Samba? Ndinofara zvangu. Ndinonzi Charity Kawadza, ndiri mukoti. Ndinokutendai nenguva yenyu, ndoziva kuti haifushwe. Ndinokutendai nokunge muri pano. Ndoziva kuti kana tichitandanisana nenguva, dzimwe nguva tinoti bvo kuti tibate. Chiremba takambotaura pamusoro pekensa dzakasiyana-siyana. Pada musvondo rino ingodzokororai zvakare tinzwe kuti ndedzipi timbofamba takadaro. Ndichatanga kutaura inowanikwa muruzhinji rwevana. Inonzi iyo acute leukemia. Inozoitwa mhando dzakasiyana-siyana. Asi zvekutarisira kana mwana achitandara pamba. Kensa iyi inogona kuuya nenzira dzakasiyana-siyana. Mwana anogona kunzwa kuneta, haachatambe nevamwe. Kana muchimuongorora munogona kuti pamwe mwana acheneruka maoko, kana kuti pavanomboti acheneruka maziso. Anogona kuitwa zvimabundu muhuro, muhapwa, chero imo mudumbu. Saka ndo zvimwe zvatinotarisira kuti kana vana vachiswera nevana, vakaona mwana asingachatambe sezvaagara ari, vanofanira kuenda naye kuchipatara chiri padhuze unoongororwa. Ndafarira pamataura apa kuti ngatiendei nemwana kuchipatara chiri pedyo, zvikuru sei makirinika edu, nekuti kana taenda kukirinika vanotiudza kuti aiwa chiendai kuhospitari yakati, chiendai kuhospitari yakati. Saka muri kutipawo urongwa hwakanaka. Maita basa. Ndoenda pane gomarara rechipiri pakuwanikwa, riri remabrain cancer. Apa kana takatarisawo mwana achizvitambira, anogona kunge asina zviripo. Asi nekufamba kwenguva anogona kutanga kutaura kuti musoro wangu uri kutema, ndiri kunzwa dzungu, pamwe handichakwanise kuona zvakanaka. Pamwe mwana aimbofamba achimhanya, haachakwanise. Paaitaura kuti ndiri kuda kuenda kuchimbuzi, pamwe haachakwanise, zvakungoyerekana zvaitika nokuti iye haachazvinzwi. Atinoti regression of milestones. Saka tikaona izvozvo, again ngatikurumidzei kuita raise the alarm, toenda kuchipatara chiri padhuze, toonekwa kunzi zviri kufamba sei. Ndizvozvo maita basa, ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi dzedu. Ndiri kuuya kwauri Francisca. Svondo rakapera takambotaura zvakare kuti urwere uhu hunosumudza mari, urwere uhu hunoda kuonera pamwe chete sechuma chemuzukuru. Tikawirirana kuti vemhuri vanoya vachibatsira, asi dzimwe nguva vemhuri vacho munoziva kuti dzimwe nguva mese nemhuri nerudzi maverenga zvese, pamwe hatigone kuzvisumudza. Kune mapoka here angape rubatsiro hamunoziva? Kana kuti nokuti kana handisi kuti mutiudze mazitawo, kana ariko mukabvuma, isu kana vanhu vakatifonera kana vakatinyorera tinovapa kero idzodzo nenhamba idzodzo. Tinokutendai Mike Samba. Urwere hunotora mari dzakawanda, sekutaura kwatamboita pamwe pavari kutenderera paimombe dzatengeswa dzapera. Pavachazosvika kuchipatara vaudzwa kuti igomarara. Tine rombo rakanaka kuti kune vanogona kubatsira pamwendo irworo. Tambotaura nyaya yemultidisciplinary approach. Pane vanobatsira kungave kuongorora kuti vanachiremba vazive kuti urwere hupi. Zvakafanana nezvemadiagnostic, kuda kuziva kuti urwere hwatinahwo ndekupi. Kune vanobatsiridzawo pangave pamishonga ichadiwa. Kune vanobatsiridza zvakare pangave pamabhasfei, nokuti tinonzwisa kuti vanhu vanenge vachibva kunzvimbo dzakareba kuti ndauya nesvondo rinori, ndonzi nachiremba dzoka zvakare svondo rakapera, dzoka svondo rinouya. Zvinoda mari yakawanda. Bada ndiri kubva kubhinga, tinonzwisisa kuti mhuri dzinonge dzakabatsikana.
pane mapato anokwanisa kutibatsira kuti okay mawanauye kuuya ikudzokera todini tokupai donzvo riri rekuti mwana abatsirwe panguva yaari kufanira kubatsirwa. Tinotenda zvikuru nedzidziso iyo. Vadikani, vadiwa tariri nevateereri, kana zvichinge zvaomesesa aiwa makasunga kutiridzira kana kutinyorera tigokupai kero nenhamba dzenyanzvi kwamungawani rubatsiro. Asi tinoda kuti munzwisise kuti hazvireve kuti munhu wese anogona kuwa kurubatsiro. Ndinovimba kuti kwavanotarisa ikoko vanotarisawo kuti urwere hwapapi hwakasimba sei, nekuti mangwana tikafume dzangonhare chete kuti aisi tinoda kubatsirwa vana chiremba vanotibatsira. Muri ipapo tinoda kuti vanhu vanzwisise kuti hongu kwakanzi kune bato rinobatsira, hazvisi kubvisa chinzvimbo chako semubereki kuti uone chaunoita pamwana wako. Mubereki haupete maoko, hongu kune vari kubatsira, siwo chimirirawo semubereki wemwana kuti zvitiitire zvakanaka. Ndizvozvo chaizvo. Mungade kuwedzera kuti kudii mukoti? Mazvita mabata nhau chaiyo yamataura kuti wese munhu anenge akuuya. Chandinofarira ndechekuti kana vanhu vasvika kuparire nyatswa inova hospitari hombe, ndokwavanounzwa nemhaka yekuti ndiko kune wana mazvikokota wegomarara rewana. Kana wasvika ikoko, ivo wana chiremba wanotoziva maboka aya kuti ari kupi. Saka wanotobva watorifeya zviya zvitauro zvechirungu kuwaendesa kune iwayo mapoka iwayo. Nepamusana pekuti vanonga kutoziva kuti chandiri kuda ndeichi ndichachishandisa pakati kuti ndiedze kupedza zvakati. Aiwa, mazvitsanangura zvakanaka, manyatsozvitseketudza kuti ivana chiremba ndo vanoona huremu hweurwere, ndo vanoona kuzivana kwavanoita. Nokuti kana vanhu vachinge vari muchipatara tinoona kuti vanotoita ukama zvakare nana chiremba. Nguva zhinji munenge muchitaurirwa kuti zviri papi, muchibatsirwa kuti tingaite zvipi. Hongu kunamata kwakanakisa, hatibvise kunyaya yekunamata. Nguva dzese kunyange mwana ari muchipatara tinoramba tichingokumbira kuna musika vanhu, kunyange mwana ari pakadini toramba tichingokumbira. Asi chatisingagone manje kuzoudzana ndechekuti ngatibvisei mwana muchipatara tigongomira chete nemunamato. Aiwaka, kana vaifamba naJesu nhai vana Ruka vanga vari machirembaka, kurakidza kuti zvakabvira zvichiitwa vana chiremba vanga variko. Ngatisanganei nana Rafaero vanga vari machiremba, ngatisanganei muchikamu chinoteerera. Vadikani, tinokutendera kuramba tichingotandadzana nesu tiri muZvirongwa Mike Samba Show. Tiri kuenda mberi nenyaya inorema, asi kurema kwacho ndiko kupora kwacho. Kurema kwacho ndiko kubatsirana kwacho, ndiko kudzidzisana kwazvo. Pakataurwa pano, pari kutaurwa zvakare kuti mubereki, mutariri wevana, muchengeti, mubatsiri, kana achinge aine vana ngaaone kuti nhasi zvakasiyana sei nani zuro, marimwe zuro zvadai sei, zvazodini kuitira kuti tigobatsirwa. Ndiri kuuya kuna chiremba. Takambotaura nyaya yakabuda zvakanaka fani iyaya yatakataura svondo rakapera yekuti dzimwe nguva kuwanda pamurwere harusi rudo. Saka isusu tiri kuti zvakataurwa izvozvi ngatizviteedzei, kuti ngatipananei mukana kuti vari kuenda panguva zvichida amai, kana kuti munoziva kuti kana achinge ari mwana pamwe haadi kushaya mai vake. Zvino kana pachinge paitwa tsamba dzaitaurwa nemukoti wedu dziye dzekuti pane makadhi evanhu vaviri, zvinova kuti paane kadhi rimwe chete remunhu wanika apa. Saka tinofanira kunge tichiziva kuti mai havabude, padanobva atochema anenge achida mai vake. Zvino mukati ndiri sekuru vacho, mukati ndiri tete vacho, mwana asingakuzivi pada hatisi kumuitira zvakanaka. Chiremba. Kana mwana ari muchipatara, sezvatakambotaura paye kuti gomarara riwe riri gomarara badzi, rinouya rakabata bato dzimwe nzvimbo dzeutano hwemwana. Ndo paye patinozoti hatidi kuti mwana awandirwe, tichiitira kuti pasazoita kutapukirana kweutachiwana. Pamwe utachiwana hunogona kutobvawo pamwe hwatiri kurapawo pamwana huchiuya pamunhu auya kuzoshanya, otobuda achitakurawo zvichienda. Asi kazhinji zvikuru zvacho tinenge tichida kuti tidzivirire kupinza kweutachiwana mukati mechipatara, tichichengetedza kwete murwere wamauya kuzoona, asi vamwewo varwere vanenge varipo.
dzimwe dzenguva tichiongorora, patinenge tichiongorora tikaona kuti mwana ane chance yekuti pamwe anogona kubatirira mainfections zviri very high, tinogona kutolimita kuti vabereki apa pamwe tingada pamwe amai kana kuti baba kana kuti imwe hamayo yepedyo inouya ichionawo mwana pamwe yozonobatisawo vamwe kuti zvatawana ndezvizvi. Pari zvino mwana vamboti timbomira kupinda tese muuwandu vakamirira kuti pamwe asvike pachinhanho chakadai. Ndizvo zvomatsanangura zvakanaka chaizvo chiremba. Mabva mabvisa kutya kwatinowanzoita tese kana tiri kudzimba uko tikanzwa kuti zvanzi ngakuchiuya munhu umwe chete, ngakuchidini, vanhu vanenge vakutopedza kuti hapasina upenyu. Ana chiremba watoona zvakati, asi chiremba wari kutaura kuti aiwaka tinenge tichiedza kuti tibatsiridze vamwe varwere varimo, tibatsiridze murwere wedu. Saka ngatigamuchirei zvatinoonzwa kubva kuzvipatara. Ndomboenda pane mukoti wedu. Mazvita mechisamba ndizvozvo chaizvo. Chimwe chatinokurudzira zvakare kudya chikafu chinobva kudzimba. Pamwe tinoti vanhu ngavaregedze kuuya nezvakabikwa, ngavaregedze kuuya nezvimwewo, izvozvo zvinogona kutakura utachiwana. Ndoda kubatisisa vanhu kuti utachiwana hwatiri kutaura hauoneke nemaziso. Zvinhu izvi zvinhu zvakanyanya kuwanda, asi zvinotozorwadza mwana. Kana even munhu umwe ari kutorwarawo zvake anogona kutozorwadziwa nekuti vanhu vauya neutachiwana pahembe chaidzo dzimechisamba dzinogona kutotakura zvadzinotakura dzasvika pamwana. Imi muchifunga kuti muri kuita rudo, muri kumubata mwana, muri kumusimudza, muri kumborezva maoko apfuura achimbobata masimbi emukombi, ambobata padhoo, pamastepisi paya pamama akagara panze mukabata pasi. Izvozvo zvatotakura zvazvatakura. Saka pamunonobata mwana makutonosiya pamwe kamwe kanhu. Saka ndo utachiwana ringori inzwi ratadza kuti rinyatsoti donongo. Rakatonaka. Asi utachiwana ihwohwo ndozvatoda kuedza kutaura kuti ngatidzivirire. Hanzi gudo ngaribva ratorohwa chaizvo nemukanwa, nokuti tikarega kutaura chaizvo tikatenderera vanhu havadzidze. Panapa iri panapa tinoda kuti vanhu vagadzire dzidziso. Utachiwana zvechokwadi hunoita handimoziva kuti kunyange tiri mukumba dzimwe nguva kana zvinhu zvedu zvatabika tikarega kuzvichengeta zvakanaka, dzimwe nguva munotonzwa mega kuti zvashisha maakutorasa, asi muri imimi mazvibika. Dzimwe nguva zvinoonai zvakuri kuita padzimwe nguva kunopisa, dzimwe nguva kunze kunenge kuine zvako mouya nazvo. Pamunosvika kuchipatara kuye zvashisha mapa mwana matowedzera urwere hwemwana. Dzimwe nguva manga makazvichengeta pasina utsanana hwakawanda. Saka izvozvo zvekupa vanhu vari muzvipatara ngatitangei tataurana nachiremba, nekuti dzimwe nguva tinomboona kana pamwe munhu achirwara, pamwe zvazvinei nekenza zvazvo chiremba, tinenge tichiona pamwe panenge pakanyorwa kunzi nil by mouth, kurakidza kuti munhu ngaasadya zvinhu nemukanwa. Asi vanhu vanouya kunzanzi imvura yemuteuro, vari kupa munhu mvura yemuteuro, vari kupa munhu kuti ngaangodya, haana kumbodya, ngaaidye kana masipunu maviri. Aiwa, taakutouraya hama dzedu. Ivo vaya vanenge vataura kuti ngaasadya nekumuromo, nekuti kana ari muchipatara vane nzira dzakawanda dzekuvapa vachiona urwere hwacho. Ndoya pamuri Francisca, unoda kuti kudini panyaya yatiri kutaura yeutachiwana yechi kana pasina tinozongosangana muchikamu chimwe chinotevera? Notenda machisamba tambotaura kuti urwere une udzamu. Zvimwe zvatinosangana nazvo ndezvekuti vanhu vanototya kuti vaudze hama kuti mwana ari kurwara nekenza. Anototi aiwa ndakazvichengeta ndega nemurume wangu, nekuda kwekuti haachadi marwadzo emupfungwa anozouya kuburikidza kwokunge ataura kuti mwana ane kenza. Dzimweni dzenguva vari kutofungidza kuti pamwe ava ndo vari kutoroya, kana kuti pandataura kuti mwana ane kenza pandichadzokera kumba kunze kwekuti ndizorore ari kunzi ane kenza, saka iye machiremba kuti anokwanisa kuvarapa, achapora here mwana iyeyu? Zvimwe zvezvinhu zvinopa marwadzo kuvabereki vari kurwarirwa nevana zvinoita kuti vasazobuda pachena kuti vagone kutaura kuti mwana ari kurwara nekenza. Mashoko akanaka echenjedzo ndezvechokwadi chaizvo zviri kutaurwa naFrancisca, kuti mabvunziro atinoita, matauriro atinoita, tinogona kuwedzera kurwadza,
tinogona kuremedza vanhu nekuti imi munenge maudzwa kuti mwana ane kensa muhama chitanga kutaura kuti afanike uyo kwana Joram ndo zvaakamuuraya kaizvo akafanga ine kensa ninga akazofa anga handiyo nguva yakadaro kana mumwe wedu akaremerwa hatitaure zvakadaro asi zvakanaka kuti tikurukure semhuri kana tiri pakati pevanhu vedu veukama nekuti izvozvo zvinotapudzawo kuremerwa kwevabereki mukataurawo kana nana gogo mukataurawo kana nana tete tinosimbaradzana tinopanana mazano tinopanana majana ekuti ari kuenda kuchipatara nhasi ndeupi zvino tikangoramba takadai vamwe unotonzwa kunzi ndiri kutengesa ndiri kutengesa iye munhu ari kuenda kuhospital ndiri kutengesa hazvina kunaka kuramba tichivanza sero jira kufuka kana kuwarira imimi ndimi munoziva zviri kumba kwenyu ngatisangane muchikamu chinotevera vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa maisamba show umu tiri kutaura nyaya yatinofunga kuti tinofanira kuiziva tinofanira kuitaura kunyange ikarema kunyange ikadini ndiwo upenyu hwedu tasvika muchikamu chatinongoswinya nokuti chiringazuva chinenge chikwikwidzana nesu regai nditange nachiremba ndine mimwe mubvunzo ndinoda kuti tichipeta chirongwa chiremba saka ndinoda kunzwa kuti imi mungada kuti tiite mapetero api asi tambotaura pamusoro peutachiwana hwakawanda handizive kuti chirwere chekensa chinobatira here zvinoita zvimwe zvirwere sechikosoro kuti ukaswera ugere nemunhu ane chikosoro otokosorawo aiwa kensa haitapukirane nenzira iyoyo tinogona kutogarisana nemunhu ane gomarara kensa achirapiwa inini ndisina kuibatira kwaari haitapukirane seutachiona ndizvozvo saka imimi sachiremba munoda kuchitaura mazwi ekupeta kunyika ekuti ndinokurudzira kuti titsvage rubetsero nekukurumidza tisarere chirwere kana pane chero chataona pamwana chatisiri kufara nacho chaenderera mberi kungave kupisa muviri kupera muviri kungave pamwe kuchinja kwemaziso mwana akati kufura nepanenge pane light toona unge ane rimwe ziso racheneruka kudarika rimwe kana kuti mwana ari kuti handisi kukwanisa kuona handisi kukwanisa kuti ndiverenge apo tikatarisa toona pamwe maziso rimwe rakatarisa kumberi rimwe rakati cheyanwirei tikaona machinjiro ekutamba kwemwana kukura kwedumbu tambotaura nyaya yeWilms tumor iya retinoblastoma tichitarisawo maziso chero chataona pamwana chatisiri kufara nacho chiri kuenderera chisiri kupedzwa nemaparaseti ngatimhanyei kuchipatara mashoko echenjedzo akasimbarara vadiwa tariri zviri nani kuti musvikonzi kuchipatara dzokerai zvenyu nemwana kungodaro wake haasi kurwara haasi kudini pane kuti tega titaure isusu kuti mwana uyu zvakamira zvakadai ndakuya pane mukoti wedu mazvita maichisamba ini ndingada kuti kuno vabereki mukaona chinhu chinomera pamwana chisingafanirwi kunge chiripo itori nongedzero imi muri kutaura chingamere sebundu hongu kutanga kungoita zibundu chero nzvimbo yakutongoita bundu isingafanirwi kutoita bundu zive kuti pane chinenge chatokanganisika tokurudzira kuti vanhu ngatikurumidzei kusimuka kuenda kukiriniki iri pedyo nesu munotaurana namukoti wokupfuudzai kuenda kuzvipatara zviri pamusoro mozogumisira masvika kuchipatara chikuru kunana mazvikokota tisagumira munzira ndizvozvo mashoko akanaka iwayo ekurudziro yekuti ngatinosvikai kunana mukoti mataura nyaya yemapundu munoziva vanhu kana vari kumba uku vanonga vanoita sevanonakidzwa nemapini vajaira kutumbura munzwa vajaira kutumbura chino vakaona bundu vamwe vanobva vangototanga vikaunzi imota iri zvakadini izvi munoti kudini nyaya yemapundu chiremba yataurwa inisa ndaenda kuna Francisca nekuti vamwe vanobva vabata kunzi aiwa regai tiende paamainini vanogona kusvina mamota mapundu akawanda asi kana bundu ramera panzvimbo yarisingafanire kunge riri ungave paganda mudumbu mumusoro riri kumera mumashure memaziso maziso akubudikira nechekunze
Bundu iroro tinokurudzira kuti musarisvina, musaricheka, musaritushura. Endai kuchipatara chiri dhuze nemi, chonyatsoongororwa kunzi ibundurudzwai, rinoda kuongororwa zvichienda mberi here. Kana iri mota hainetse kuona, mana kuchipatara ikoko vanoziva kuti voriputitsa sei, because utachiwana huri mukati memota. Tikada kuputitsa nenzira isiriyo, rinotozopinda muropa, rotozospreada muviri wese, totozorwara zvinotodarikira kuti panga pangori bundu remota. Ndizvo mashoko akanaka kuti isusu hatisi ana chiremba, tiri vabereki, tiri vakoti, tiri maticha, tiri munhu wese ngaamire nebasa rake. Saka chiremba vari kuti zvatinenge taona tikasagutsikana nazvo, vakoti vedu varipo, vana chiremba varipo. Ndozvanambotaura zviye kuti zviri nani kuti mukoti akuti aiwa hai bundu haro. Aiwa tariona harina chakaipa, ravhenekwa, rataura nokuti ava havatarise nemaziso sezvatinoita kumba. Kurapa nemaziso dzimwe nguva tinenge tichirera urwere sezvataurwa nachiremba kuti ngatiregei kurera urwere. Ndiri kuuya kwauri Francisca. Topeta sei Francisca? Maite henyu maichisamba. Chirwere chekenza chirwere chinobata mhuri kubvira kuna ari kurwara wacho, vabereki vake, zvichaafekta nyangwe nekubasa kwandiri kushanda kana mwana achirwara nekenza. Saka tiripo pakubatirana pamwe chete kuti tigone kuona kuti tobatsirana sei, pangave pakubatsirana pamari, pangave pamagariro kuti nhasi ndomboyo ndokuitira basa rakati kuti munhu awane nguva yekuchengeta mwana. Tiri pakadaro munhu ngaagone kusunungukawo kutaura newe kuti mwana wangu ari kurwara nekenza. Hauchataurawo kamashoko anodzimbira. Vaone kurudziro yaunopa kuti mwana agone kurapika zvakanaka. Nekuti dzimweni dzenguva madairiro, matauriro ndo anoita kuti vanhu vachengete marwadzo mavari ega vasingagone kutaura nevamwe. Ndizvo mashoko akanaka ari kutaurwa iwayo kuti kana tichinge tavimbwa nesu, munhu aremerwa uye azokutaura kuti mufunge ndakaremerwa, mwana wangu ane kenza. Harisisiri basa renyu rekuti raini rose, chechi yose, imimi kana munhu achinge akuudzai, kana musina munobvunzai kuti mandiudza munoda kuti ndiite sei. Nokuti dzimwe nguva munhu achagona, achaziva, pamwe anoti ndinoda kuti ndinamatirwe. Taurai namufundisi wangu, kana kuti taurai nekokorodzano yangu, kana kuti taurai neseli yangu, kana kuti ndakuudzai kuti zvireruke, bvunzanai, tauriranai. Harisi basa renyu, nokuti munhu anenge ataura akarara pachipfuva chenyu kuti mwana wangu ane kenza, uzonzwa mangwana ari kutomhoreswa apa munhu ari kutopfura ko mwana akadiko nekenza naye, wongotipota kwadai kukenza yacho ndeiko. Aiwa, handizvo zvatiri kutaura pano. Chirwere chinoda kuputirwa, chinoda kuchengetedzwa, chinoda kubatsirana, nekuti hachisarudze, hakuna anokumbira kuti ndinoda kurwara nechirwere chakati. Saka ngativei tiri vanhu vanobatsirana. Pano pataurwa wadiwatarire kabatsiriro katinoita. Tinogona kubatsira nezvinoitika, zvinobatika, togona kubatsira nemari, togona kubatsira nerudo chairwo, tinogona kubatsira nemabasa. Francisca ambotaura kuti dzimwe nguva munhu anenge ari kuita nzendo dzakawanda achienda kuchipatara, pamwe anenge achingosiya kumba, pamwe asina kuwacha, pamwe asina kugeza midziyo kana munogona kunoita basa iroro muchiita izvozvo. Saka vadikani, sunungukai kutiridzira, sunungukai kutinyorera. Nyanzvi dzedu idzodzidzi dzinokusvitsai pamunobatsirwa. Tataura kuti kubvunza ndiwo ushe, kusabvunza ndiko kupusa. Asi regai nditore mukana uno, nokuti ndikatarisa ndikuona kuti chiringazuva chedu chiya chakukwikwidzana nesu zvakanyanya. Regai nditore mukana uno wokutenda vadare vedu vauya masvondo maviri ese vachityaira chirongwa zvakanaka. Tinoda kukutendai nedzidziso yamapa kunyika, yamapa kune munhu wese wese. Tinokutenda Francisca. Vamadhuve, ganda revasikana, tinokutendai. Maikawanza, tinokutendai zvikuru. Namangwana musanete, tinovimba kuti kana tine zvinenge zvatikuunisa, tinodzoka kwamuri. Vadikani, tine urombo, chiringazuva chiya, chabva chatsuka chikakwata. Ngatisanganei zvakare pano mumwe mukana svondo rinouya. Tinowenyu Dr. Rebecca Chesamba.